Sisimeli muri sei? Zvakaitika ndezvekudai murume wangu inini nemwe account handiti, but mari from overseas inenge ichida munhu ane permit. So iye akakumbira friend yake kuti aise mari muaccount make because iye ane permit. Because mari yacho ikazopinda unenge achida madetails emunhu kuti azoapprova kuti iiswe kumaranza. So akabva vabvuma but aisa mari chii muaccount. So mari yakaiswa musi wa12 August. Iye abva azokonfirma musi wa14 August kuti mari yapinda, achibvunzwa kuti ndoaprova here, but atomuti ehe aprova. So from there aiti ari kuZimbabwe bva musi wa14. Paita ari kuZimbabwe kudaro abva ati kuti mari ipinde muaccount ndinofanirwa kushandisa line rangu because pane message inofanirwa kupinda, but ara it's fine, but amumirira achiti pamwe anozouya. Abva ati achaita ma-e-wallet because ane payment yanga akamirira yanga ichapinda, but ati it's fine. But madays akapfuura asinoita e-wallet, but amubvunza tikati kuhaufa, abva tanga tara mastatement, abva tanga kuignore. So patakaona kuti munhu yakuti ignore, but akontakta mai vake because aiti ari kuZimbabwe, but atombotaura naye mai vacho bva vataura naye, ndopakanyepedzerwa kunge akunzwisisa akuti pane imwe futi mari yandakamirira, then ndobva ndakuitira. Abva atosenda ma-screenshot yemari yaya, but ati it's fine. Then from there munhu takumubvunza kuti wazoita sei, haachapindura, akuti ignore and ari so rude, anodaira rafu. But now akunzi akadzoka muSA, kumufonera haasi kudaira, kumutextira mamessages acho haasi kupindura. So chatiringoda mari yedu zvedu, hatina zvakawanda zvatiringoda, ngaangotidzosera mari yedu. Muno muSouth Africa munorwadza yedu, haungangoshandira mumwe murume kuti angoya achidya zvake.